Koiwa wanozwa natsenengama vachinovagwadza chipo. Iva vana tsenengama. Chinovagwadza chii? Wakabuda muzano imomo waiponda vanhu. Wabva wakamwakamwiswa mvura yakageza situna. Vana tsenengama. Chinombonyanya kukunetsa ichi. Makabuda muzano mukafuma political party yenyu. Hatinei nemi. Makutotanga kuti sare ne triple C. Imunofunga kuti isusu takapusa. Waida kungosvika unzwa haitibatane totokupa chinzvimbo ku triple C. As toxic as you are, as poisonous as you are. Unofunga kuti isusu takapusa unoda kugadha nepamusoro. Haunyari here naitsenengama. Hamunyari. Imimi makabuda muzano kamakati makabuda muzano. Mukafuma political party. Tonzaione kwenyu mubvise zano kana muchigona. Ko kunofunga kuti mimi vanhu dambudziko ramunoita imi zvimbo asungata zvezano vana tsenengami. Zvimahuhu zvezano. Mune muchifunga kuti kana mukabuda muzano, we are going to fish people out of opposition MDC or triple C. Muri kutadza kuconvince vamwe vanhu vari muzano, muvaratidze zvakakubvisa imo. Mofunga kuti muchanokorora nekukohwa vanhu kutriple C. Unokriticisa chii kutriple C? Triple C is just a formed party. Haisati yambori negore, everything zvichiri kumboiswa in place. Iwo atoti takarasima nekukriticisa. Hatina basa newewe vhoti senengama. Vhoti yako iwe nevamwe wese aya. Madza kutsindimai uraya vanhu imi. Chengetai mavhoti enyu, hatina basa nawo. Choro ukataura gwendo kuukura kwembwa haukonesi gwendo kweshow. Zvizive chamisa forever. Kana maifunga kuti muchava moita chizano zano chenyu kupolitics kutriple C manga. Ita zvekupolitical party yako isina vanhu ikoko tsenengama. Unofunga kuti woga ndogona kutaura isati gonotaura. Tibvire. Hatinei newe hapana akambokukoka ukambotona taya kumusangano wako kuti tsenengama uyai kuno kubatane neso. Iwe ndo unoda kutozvikwanisa kwanisa pausingakwani. Uri chiiwe panyama yembwa. Ezanu stupid remain ezanu stupid. And a village fool remain a village fool. Unoda kuya kuzoita triple C wokuzoitei. Handi wakafuma wako musangano waona kuti zvezanu zvadhaka. Saka kutriple C chaunosora chii? Siatise zvinhu zvedu nenzira yedu atoda kuita nayo. Wakanopedza kukumbira ruregererano namakaponda. Makanopedza here kukumbira ruregererano namaiponda. Waibuda apo uchichema zvinhu zvenhema pana pei zvinova kuti zare. Kuda kuti pazira triple C yedu haunyari. Haunyari. Chii chaunotaura? We don't want your help. We don't want your help. Don't give us any help. Don't give us any advice. You have got your own party. Do your own thing there. Kana uchigona kubvisa zano woibvisa. Kana uchida kudzokera futi kuzano dzokera. Because you remain a zano. Kukangotaura zvisina musoro uyu are not going to be silent for you. Tongokuudza zvakakufanira. The same way yauri kufunga kuti unongochitiudza. It is the same way yatongokuudzawo futi. Kana kutopedzisira takuudza kuti guma rinenge bvire dhongi. Kana kuti musoro unenge kabhanzi kafeti kekukuwadzana. Uri total failure. Mvura dzamakageza zvituna dzamakamwisiwa dziya ndo dzakukupengesai vana tsenengama. Gara nevanhu vako vaunawo ivavo. Makaudziwa kuti kwai ukabuda muzano unosvava. Maakusvava uku makuda zvinhu zvimbo kuopposition. Maifunga kuti makangosvika unongobva kwawabva. Wongoti tuchka tuchka. Wosvika wopiwa chinzvimbo kutriple C. Gara netugumwe twako hatinei newesu. Gara ikoko.